Hello everyone, my name is Bombshare. You're welcome to my channel. It's Bombshare Television. If you're new here, don't forget to subscribe. Asi kune timu ya irikungoti chisvika panapa yekubva subscribe. Aiwa guys, makapenga ndimi munese. Each and every day we're seeing my improvements. The channel redu kukura each and every day. Nasi ndauya nenhau yemukadzi akaonekwa kudanga mvura kwamutare uko akaviga mwana mugemenzi anga aba mwana. Asi zvinhu zvinoita se zvinoshoresa, zvinhu zvekuti hazvibudi zvakanaka ungonzwa munhu wemukadzi wakuba mwana wesamugemenzi. Zvinoshoresa futi machechi even anopfeka magemenzi, and unyangwe kunzvimbo yacho ukada kutarisa pamwe munhu anenge atobva somewhere anenge achiita se achiita zvinhu zvakadaro, achiba vana achiisa mugemenzi, wakutozoshoresa nzvimbo. Inyangwe ndikazonzwawo kuti ini ndanzwa nyaya yakadai so ndozonzwa kuti kudanga mvura kune stand iriko yakajipa kwamutare ndingaende. Asi guys, kana uriwo unhu huri kuitika kana kuti iri nzara munyika, guys ngatidzidzei kushanda. This is the advice of life yandiri kuita se yandikokupai. Ngatingodzidzai kushanda nesimba. Zvinoita one day, kwete kuti unozofunga pakuba mwana it's obvious kuti unongoidaita zvemushonga kana kuti something else, because iyi nyaya yemari haumukamboba mwana kuti unochengeta nekuoma waita zvinhu. Inyaya yekutoda kutoita mari, but hauite mari nenzira idzodzo dzekuti unoba mwana wesamugemenzi. Saka ndisandapedza nguva yenyu, regai ndikuratidzei ichi mukadzi wacho vhidhiyo yacho yanga achizvuzvurudzwa nevanhu, achirohwa nevanhu nenyaya yekuti anga aba mwana iyeye. Thanks for watching. My name is Bombshare. You're welcome to my channel. Don't forget to subscribe, guys. Subscribe and share this YouTube channel. Subscribe, like, share, comment. Timbonzwawo kuti mafungiro enyu kana kune vekwamutare vari kuona this video, mungo commentawo. Kana kune vakainzwa mungo commentawo, mungotiudzawo kuti zvakamira sei. Thanks. Ndofunga maonawo vhidhiyo iri mukadzi achizvuzvurudzwa nevanhu zvishuwa, ari kunzi aba mwana kudanga mvura, zvinova zvinhu zvisina zvisina kunaka. Imaginary wako ari kunzi ndiye abiwa, saka zvinova zvinhu zvisina kunaka. And isusuwo vabereki ngatiedzei kuchengetedza vana vedu vasazosvika pakunzwaro. Kana tikagara tichivaona pavanenge vachitambira kana pavanenge vachiita zvavanenge vachiita, ngatingoita se ngatingovaonai. Kana kuri kuchikoro achiri mazera madiki kana kucreche, ngatingovaperekedzaiwo. This is the advice andinokuita se andikokopaiwo. Thanks for watching. My name is Bombshare. Don't forget to subscribe to my channel if you're new here. Asi if you are a returning subscriber, makapenga ndimi mune yese. Ndimi unoita ndirambe ndichita se ndichitsvaga zvinhu zvakadai so ndichita se ndikupakurirai.